papa kubva apa muchiuya kuno. Sanyanya kuenda kumadziro. Imi kana mukauya ipapo tovhara toilet. Kutibatsira kuti zvive zvisapinde kunoise yacho. Satsukidze makumbo. Makadii makadii zvenyu vazukuru? Kwakadii kunobviwa? Zvakanaka. Mauya nhasi. Mamukomana kupona. Masangana naye kupi uyu? Musikana. Kumusha kwake chaiko. Anomutora musha kwavo. Vakanomutora. Kubuka vanangu vataira to. Ndandafunga kuti zvimwe pamwe atizira futi ka. Aiwa takanomutora. Rubina nzana. Wakadii zvako musikana? Tiri pazvedu sekuru kuhwara. Ndakauhwara stereka apa manje ndine zino rasara mbichana kuti ritoko kumanje. Manje uri kuti pwanya stereka se. Basira mungwara. Ndinokupa mushonga. Ngaite basa sekuru. Zvakanaka. Kuti ndozvikundiraramisa saka ndauya kuno. Zvakanaka. Nakumana na mwana wako nambari wako uyu. Ndakasangana nemwana wako nehama yako hanzvadzi yako iyi. Nankhani yacho uyu. Nenyaya yake uyu. Ndepandakuyangana kusaya uyu. Ndopandakakutarisa ndichitsvaga iwewe handina kukuona kunyaya dzacho kudare uku. Lero mabwera machita bwino. Nhasi mauya maita zvakanaka. Ndaihwara. Hwara kwene kwene kwene. Abzima. Zvinopera. Lera ndibve nkhani. Taurai tinzwe nyaya yenyu. Iwe mapasha. Iwe mukomana. Iwe sekuru. Sekuru kurwara kwanzadzi yangu. Airwara. Saka ini ndakaenda anditi huya. Ndasvika kuenda kamaona achirwara shuwa. Ndokubva ndazokwidza ndikauya kuno kundakwira bhazi. Pandakasvika kwamuri sekuru ndopamakandipa mushonga ndobva ndaenda nawo. Ndasvika kuyo ndichinopumha mumba umwe wokupfungidza ndopandakaona inini chikwambo chiri kutodonha changa chiri pamusoro marata umu tanga anga vasingachioni vaingonzwa imba ichingoti gu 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 kuchema apo vakarara vachirwara ndosaka ndauya kuno kuti inini ndiuye kuno chikwambo ichocho chandakaona chiri mumba mavo ava chaida kuuraya ivava Zvakanaka. Muzukuru. Zvakanaka. Pamusoro isekuru. Sedera uku zvishoma kumashure. Eh, kumashure. So. Ehe. Ndingatasa uku. Akanotaura Kana nasekuru, ukatarisa taura kuno nasekuru, zvako. taura nasekuru. Ehe. Shuwa nyaya iri kutsanangurwa nasekuru ndiyoyo. Nekuti baba ava vachikwirira dare sekuru tichienda kumatare muchembera wangu asipo. Saka tichisvika kuye shuwa pakataurwa nyaya yechikwambo ichi. Zvinhu zvakatibata bata kuti hezvo zvatova futi zvechikwambo. Saka ava sekuru vangu vatumira kuti zvinorova ani? Chinorova mama vanokuda kwekuti havana kukwanisa kudii? Ndikaita suna ndikuti kuvacha baba ivava. Kudzosera zvinhu zvava. Ava vakarwadziwa nezvinhu zvonotumira amai ava chikwambo kuti chivarova asi chikazotadzira kudii zvacho kuvarova nekuti muchembera vakagadzirwa mishonga yavo. Yekunogeza nekunoteya chii pamba. Pachikangonosvika kunamatira ndipapo. Saka muchembera chabvunza miri yacho iri kudzimba chii chiri kuitika zvikanzi ndiri kungonzwa mumba muchipisa. Nekunyeredza miri wangu kureva kuti pamwe wanga uri unyasi kuti tikwanise kunovarova hachina kudii hachina kukwanisa kunovarova. Saka ndabva uku inini ndichivabvunza izvozvo ndobva ndazokumbira kuna sekuru ndikati aiwa zvisinei kuruza mari haisi dambudziko ekufamba. Inga ndakauya kuno uku ndobva ndapiwa mushonga nasekuru ndikati chinhu ichocho chinofanirwa kudzoka chidzokere kune varidzi avo. Ndobva ndapiwa mushonga nasekuru. Ndobva ndasvika ndobva tarinogeza nekunomwaya nasekuru vangu apa. Shuwa chinhu ichocho chakadonha. Tangoteya bhegi chete matakaisa mishonga iyeyo. Ndobva chanodonhera imomo. Ini kana ndiziva kuti chine picture yakadii chakadii handina ruzivo. Nekuti semunhu wandaidiwo ndaitya. Ndobva tangovhara. Sekuru ndovakavhara. Ndobva tatongouya nebhegi roti tikati zvataida zvadii zvaita. Ndobva tauya kunoku ndobva tazofonera chi baba vari apa kuti chiuya mutore chi zvinhu zvenyu ndokudzoka kwataita sekuru. Zvakanaka. Iwe. Iwe. Pamusoro iyi. Aha. Inini ndakarara. Ndarara kudaro mumba mungu maipisa. Zvikupisa zviye izvi. Ndichinzwa guru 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 kuti ndimuke so. Ndati ini chii kuno kuchiri kuitika so. Saka ndobva ndadzitsvaira uku manje ndikati aa pamba pano pamwe mushonga ndikapiwa nasekuru uye ka pamwe unenge wandipandukira. Ndokusvika akati aiwa asekuru ava ndinovatenda shuwa. Ndivatenda kudai pasi nekudenga kuti ndinga ndakafa nezvinhu zvakatumira baba kuti ndife inini. Iwe ndiwe mfiti umalodzi wangu komwe. Uyo uri muroyi unoroyiwawo nevamwe. Ah, ndakagedzekerwa kare kai. Asi mazviona manje. Asi siri muroyi sekuru pakupa mushonga muchimuchenura pai pai. Ndakagedzekerwa kare. Eh akagezesa. Maona manje. Kuda papa sina sekuru ava ka ndakatefa nenyanga yavo. Ah, so kugara so kwandiri kuita nawo po pano so kuti woperato sokudana ndagara kuzvangu. Mzukuru. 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 Ya, nyaya iripo yakamira so. Mai ava vakandivinga kumba ini basa yangu ndeyekurombesa zvikwambo. Vandivinga kumba mai ava handina kuvarambira asi ndakavataurira kuti chikwambo chamwakutakura ka chinofanira kuzoripwa kana mwakushanda nacho. Ava akabva vakunditiza vakunditiza kudaro ndipandakazonanga bhuti wacho ndikamushedzesa kudande ndamushedzesa kudande ikoko ndikanzi iwewe zvikwambo zvamwakagavana nasisi wenyu lipani mundipe mari yangu shuwa uyu akakwanisa kuzoripa ava haana kukwanisa kuripa kumva kuti chikwambo chabatiwa nasekuru abatisa kwasekuru ndipandakazozvitumira kuti enda unomubhurara nekuti nzero dzache dzakaipa saka ndakachituma ati shuwa kuvatumira amaiyo saka nanasi so haachiri kurwara chakatadza zvacho kurova asi chichiri kuvatambudza iwe kubare padakumana uko uribe kudarekerera ko paye paye patakasangana padare tichibhadharana mari hauna kutaura here kuti ndavaregerera kana ndavasunungura maringe nekuti tanga tabhadhara kamari yaidiwa yachona yeurongwa hungu nekuti kuregerera kwandakazotsanangura pari ndekwebaba avo nekuti venga vakutosheyana bhuti nasisi Hawana mzukuru. Iwepo na mulandu naye pano ipo. Uri kuona muzukuru nyaya iripo. Iwe unoziva kuti une mhosva neni here? Hungu ndi. Bale ndanyamura kare shawo yako. Pai pai ndakatakura bhegi rako kai. Hungu. Udabwa kuziva une. Ukuziva here kuti wakadona? Ndikuziva. Padare pakazara vanhu. Ndikuziva. Lero uno bzimfunika teri. Nhasi uno zvinofanira kuita so. Ava kupasire chikwambo chauda vapasira. Ndoti ava vadzosere chikwambo chawakavapa kana chawakavatumira. Chidzoke futi zvekare vakudzosere. Iwewe tikuikenembo. Iwewe toda kukutema nyora. Iwewe mbarombese mbano mbachosa kufitiwa. Iwewe basa rako nderekurombesa. Inini ndinobvisa urombo. Pare kukari kuti ari pare ukasema. Paye paye kwanga kuri kure. Apa wabwera pana mbano. Apa wauya mutsinde rangu wauya mubako mangu. Ndinangizana kuti iwe kuna mbano Asi kumwe icho chidopanduka na mushonga wasekuru handichachikwanisa pai kuchibata. Munechibata. Munechibata. Ndokuti maida kutiuraya kungafanike mombe inini. Chandipandukira nini handichakwanisa kuchibata ini. Sekuti chakaita mushonga wasekuru. Ah, ndapandakana ndabweresa. Ko ava vakabata kare vakatiunza pano. Iwe unga mandari zvintu changu adachosera dzidzi. Mushonga wamwakapa sainini ava ndiribe wadochibata nawo. Handine. Iwe ndomwene chiro. Ah, chatopanduka. Achichatoziva kuti ambuya ndevapi futi kana kuti sekuru vanondichengeta ndevapi. Chatondipandukira be. Iwe pomfuna kurodza kuno kwene. Iwe uchiri kuzvida here? Ah, mba ndikutouya kuno ndida kutosarenda pendo zvese. Handichada nakurodza ako. Ndotosarenda kwasekuru. Uibva kani? Ndikuita sekuru. Ana kuno mufara. Saka mauya nazvo here zvekusarenda zvachona? Eh, ndatakura kundichaira foni kwakaita ndauya nazvo ndida kusarenda zvese zvishanda kwaindiri zvese ndipasa sekuru pamazvipise ngazvipise. Wabaya nachani? Ouya nechii nechii? Ndouya nemishonga yandinoshandisa yacho. Ini ndauya nechikwambo chavo chavakatumira kwanzadzi yangu. Saka zvese nhasi tikufanira kusarenda pasekuru. Chiri kuona. Chiri kupi? Tachisiya panze sekuru. Chitake. Tora tora. Zvikwasikaiseurabva atora nezvake zvingouya pamwe chete. Tenga nimwe nzira. Endai munotora zvese nezvenyu zvamauya nazvo muda kusarenda zviti zvione kuti muda kusarenda chii nechii. Munhu anosarenda ngaafanira kuuya nezvinhu zvese kwete kusiya zvinhu. Ah, wako waida nokurodziwa lero. Wanhasi kuroyiwa kwakurwadza. Ipapa miri wangu linjenje njenje njenje so. Kuda kufuna kubulala kunga mombe. Mukunesana tangura nyimbo. Ko mukunetsana nekuda kweiko nemuwe? Atende kuti ndakabatisa zvinhu zvavo ndakaramba kuroyaka. Musikuona sekuru ndakaramba kuroya. Mukandipa muti ndikageza handiitika. Ehe ndasara ndakachena kana kamhepo pano ndiribe. Eh ndarambira futi ndoti ndakapiwa mucheuka yekugeza yekuisa pamba pangu. Asi maona manje kuisa kuti ndakachena. Ivo vakunditumira zvimwe ngazvipisiwe. Pamusoro Haisi shuwa sekuru takutomirirawo marariya ana BP ana chii kwete kuti zvekuroyiwa. Kutiza kuno pedu. Takutomirirawo zvinhuwo zvana BP nokuti hakuna munhu asingarware BP. Uri kutya izvo kutiza Hakuna izvo munhu asingarware shuga. Auchazvida zveshuwa. Usatibvunzuke isu takasangana nazvo ka. Zvakaoma. Vhurirai kubanguru. Pamusoro. Mukachivhura misisa mamwaya mushonga. Izvi tikuitira ka munoona vari vakabata zvinhu zvavo zvimapikicha avo. Ungarovesa vanhu vasina mhosva ipapa. Mumwe futi maoko. Vanenge vasina kudzivirirwa. Imi mandi mama mbozvibata ndimi kuziva mabatiro amama ita. Ko imi kuda kushonga kuti Ah, Pane zvenyu. wapanduka kamunhu. Eh, wapinda mudare masekuru. Oh, unokupandukira manje. Ndizvozvo. Ndizvozvo chaizvo. Baba mukatoona so zvikapiswa zvinhu zvika aikonombozvitumira futi. Reka. Ambomira. Kuti iwe utemerere wanzi ndavakusarenda. Afungurira. Ndavhurira. Sekuru sekuru kaiwa. Ndoyomba. Ah, palibe nhambo tudapadiwa. Ah. Sekukucha kavaroyi vacho vari serious avo. Ndiri mukucha. Ah, upenyu ko. Vari serious avo. Pinda mubhegi. Iyo, ukaedza pasira zvinhu zvako izvi. Wauya uzotambidzwa zvinhu zvako. Zvichireva kuti zvinofanira kudzoka kwauri mumaoko mako. Iwewe ndiwe unozotora mukana wekuzozvipisisa pakusarenda zvimwe zvacho zvawauya nazvo. Kuitira mangwana pasaitike matare futi. Zvinofanira kudzoka mumaoko mako. Zvadzoka mumaoko mako ndiwo wotaura wopopotera izvozvi kuti zvinhu zvangu wee zvese ndoda kuti vana vangu mese mutsvire pano muperere pano ndiwe uchadeketera uchidaro. Zviunzira. Nokuti wakasatodaro izvozvi zvikaitwa go back to sender zvinokwadza futi iwewe. Ihungu iyoyo. Zvinodzoka kumuridzi wazvo. Chiyani chimwe ichi? Chii ichochi? Ichi chikwambo. Makachinonga pamba chakadai? Takapinda mubhegi. Big. Because matera tikaita takanzi tongosvika tomwaya mushonga tosiya bhegi rakadii. Uzongonzwa bhegi chete rakurira. Eh. Ndicho here chenyu ichi kana kuti vari kunyeba vanhu? Haasi kunyeba. Eh. Ndechangu. Ndochamamatuma. Eh. Maichanga mamachituma kuti chinoite ichi. Chinoauraya ivava nekuti akuramba kubhadhara. Vaifanira kubhadhara mari. Ava ndinge ndakachaja 250. 250. Yeah. Saka muri kuti ava ambuya vakauya kwamuri mimi vachiti chii? Pavakauya kwamuri. Vakauya kuzoda kuromba kuti amboshanda nazvo. Eh. Saka mai ndakavapa sariniti yekunzi imimi ka kana mwaromba ka kusvika madhezi akati munofanira kubhadhara mari. Eh. Saka ava ndokuenda ndokuendera futi. Asi vachishandisa achishandisa manje zvinhu zvangu ikoko. Kusvika sekuru paakazoenda kunobata zvekutanga zvacho. Eh. Pandakagumbuka inini kuti pora. Vanhu vazhava kundidzongesera zvinhu kuna kuramba kubhadhara. Ndoda basa madzidziwo. Ndiki ndakatumira. Ndiwe wakavapa mazizi iwayo? Ndinovapa nekuti ndinga achida iwoka. Saka makazviziva sei kuti sekuru vabata mazizi enyu? Zvinondirotesa izvozvo. Oh. Kuti uku kwaita zvakati. Handiti? Eh. Alright. Vanzvadzi, zviri kunzi mimi hamuna kubhadhara mari nababa ava. Kubhadhara? Ehe. Handina ndekuti ndakazvipisisa kushaya kushaya ndakazviramba. Aiwa, hazvisirizvo. Imi matangira pakati. Pamakanotora alright, maka, baba ava munovaziva? Vari kutaura ivava. Ava. Eh. Ini ndakaenda kuna Romba ikoko. Makasvika ikoko mukati muri kuda chii? Ndakati ndiri kuda zvishiri. Ehe. Ehe. Ndobva andipa. Manje handina kuzodzokera ndakaona kuti zvinondinetsa. Aiwa. Asi maizvishandisa? Ehe. Ko mari yavo sei musina kunovabhadhara? Handina kuapa ndeiwana kupi? Ko pamainoromba maiti muchabhadhara nei? Pamainoromba maiti muchabhadhara nei muchiziva zvinoda kubhadhara? Ah, taingotaurirana ka ivo asi ivo vaindipa kuti vachitengesa saka handina. Ikasi hamuna kuzonotaurirana navo? Eh, ndakuzotaurirana navo manje ndobva ndatora ndobva ndazvipisisa. Ai, hamuna kuzvipisisa. Vanzvadzi handiti imi ndima kwauya kudare kwasekuru Nyangatayani. Dambudziko rakanga rakunze kuno kupayapaya tichitanga rakanga riri chii rakazoita kuti tizoenda kupurazi kwasekuru kune kumba kwamai. Nyaya yekuya kumatare pamusoro iyi yakakonzereswa neni. Ehe, ndosati kuti Ehe, ehe. nekuti inini ndindairwara. Ehe. Kurwara kwandaita ndobva ndauya kuna sekuru. Ndauya kuna sekuru ndobva ndazopiwa minamato yekunoteya kupi? Kumba. Ateya kumba mukoma unobva ashaya singanzwisisi ngangomuka akadii akaoma. Right, ndobva tikazoya tese namama. Tichisvika kuno kumatare. Inyaya yekuti mhuri yanga yadii? Yapera, usara munhu chi one, saka zvinhu zvinongorwadza. Vanga vanga vafa zvii? Tatiri 10. Ndakasara ndiri 1. Kureva kuti 9 ndochi? Vakashaya. Vafa. Handiti. Amai pakauya mwana wenyu, pamakauya imimi, kana ndichiri kurangarira, manga makaisa nyimo mukanwa. Ehe. Ehe. Manga musi nyimo yakanga basa renyimo ranga riri rechi? Nyimo yacho? Kuti ndiri kubatiwa nasekuru. Nyimo iyi makanga maipiwa futi naava? Ehe. Saka makanga musati kubatwa nasekuru imadya vana 10 vana 9. Maida kuramba muchingoendera mberi nazvo. Kubatwa mai ndakazofunga ndikati manje mwana wangu asara wani. Apera kuti ndifambe naye iyo. Ndachembera manje. Ndachembera manje chachengetewa nani? Hapana manje. Ndokutora kamwe kamuti ndokubva ndaisa futi mubhegi. Ehe. Ndiripo. Sekuru akati Tora bhegi. Muzukuru waona manje ka. Svipa. Ruru. Gabuda. Ati mubhegi mako. Masara kamwe. Inini pandauziva gogo ndepekuti makatizisa zvinhu zvenyu imimi zvichienda kumba kwahanzvadzi yenyu. Makazvifambisa sei pamakatizisa zvinhu izvi? Zvinhu zvatatadza kuti kuri kuuya mapostori. Ehe. Vari kuuya kuzibata. Zvamusika. Vari kuuya kuzibata ndikati, beta ndizvibise ndiende kwapasabhuti. Zvigare ikoko. Ndichingaziva kuti, ikoko ndechaiko ma. Ndiri Zvasvikira kumba. Kuti makavapasa sei? Makavapasa mumweya here kana makanosiya kumba kwavo panyama? Ndakaenda ndega ndikadanidza bhudhi uyai kuno. Nyaya yaitika takurai zvinhu izvi. Mukaiga kupi? Ehe, mukaiga kumba kwenyu kuno kumapostori ari kuuya kuzosecha mudzimba. Asi bhudhi vairomba, vairoya Bhudhi we? manje. Vairoya. Bhudhi. Iro yakapa kuti akazvikambira rini naye. Asi haana kuenda kuna sekuru ava bhuti. Saka ndakavataurira zuva racho pazvikabatwa pari. Eh, pa eh. Ehe, ndikati bhutika kubvuma mhosva ka chokwadi yekuti zvinhu zviite sei zvipisiwe zvipere tisare takachena handiti ka kuti asara tiri vangani une kamuzukuru kenyu kahwani ini naini basi toda kuchenesewa kusvikira nanhasi tiri vapenyu handiti. Handiti. Tikutenda sekuru. Pane mubvunzo ndepekuti bhuti zvavo vakaromba kupi? Vakaromba here kuna sekuru futi ava? Mukubvunza yava. Ava sekuru mukufamba kwandaita inini ndofunga ndini musoro wenyaya. Sekuru ava vaingobuda kuromba vanga vasina. Kuromba ndimama vakanoromba kuna baba ava. Handitika. Saka sevanhu vaimuka vese handitika. Zvakangovaitira easy kunopa bhuti kuti vadii vachengetwa vachingoti pazvinonzvenga uku panonzvengawo nemaprofita handiti bhuti vanenge vainazvo. Ehe. Saka vasingazoziva zvavataura ivo kuti ini ndichasvika futi kunani kuna sekuru kuzosvikira zvazonyandurwa zvabatwa. Handiti. Kumusha kwenyu ndekupi? Ini kumusha wangu Musengezi. Ah, kunogara amai avo. Kumusha kwenyu ndekupi zve? Kwamunobva chaiko chaiko here? Kusiri kupurazi. Musengezi mhiriyo. Musengezi yemajinga. Imanda. Munhu anonetsa. Izvo anonetsa kana takagara soka. Kana vachiti ane feya. Maona manje. Ndoda kuti munyatsonzwisisa handitika kana munhu achiti idrama izvozvi kuenda kuZambia izvozvi handitika nenyaya yegumbo iri mosvika kuti anonzi Doleni Mateta muchibvunza nyaya yemarwariro andakaita inini munosangana nedare iroro. Ndichibva muZambia ndikasvika muBawa ndikashandirwa nemuprofita anga arimo muBawa muMozambique handitika mobva muBawa mosvika futi panonzi paticha paMozambique ndichishandirwa nyaya yegumbo ripi irori. So munhu anenge achiti drama nhamo haisati yamuwana. Zvakafanana nekuti kune imwe studio yandakanzwa ichitaurwa nenyaya iyoyi yamukutaura iyi. Akati musi hanzi hakuna kana chinonzi muro yenyika ino. Musi wauchamuka mazamu ari pamhanza ndopauchagutsikana kuti nyika ino nechii ine varoyi. Gumbo irori iri ndakatambura naro iri ramukuona iri. Ndati kusvika kuZambia mabvunzo anonzi Doleni Mateta ndiani. Kuzosvikira ndisvike mudare rasekuru. Sekuru ava hakusi kutanga nhasi kundibatsira. Ndine musikana wangu inini sofa kufona ari kuZambia. Pakabatwa nyoka yakashandirwa nasekuru Nyangatayani. Asingabate mwana. Handitika mimba yaenda mimba yaenda. Kumufonera izvozvi munomunzwa achitsanangura nyaya yasekuru Nyangatayani. Asi kana munhu achiti aiwa kunyepa kunyepa anenge asati asangana nematambudziko. Ukama hwedu hwakachena. Handitika. Asi vamwe vanhu ukaona munhu anenge achipikisa pikisa handiti muroyi futi. Kana mwana wemuroyi. Muroyi. Nokuda kuti ini ndakarwadziwa. Kuzosvika ndisvike ndaifamba nemadhondori. Mukasvika muvillage medu mukatsvaga anonzi Joe. Akashandira gumbo iri ndaifamba nemadhondori nditakurwa nemurume wangu mubhara. Handiti mazviona. Kubvunza kana kamwana kadiki nyaya yekurwara kwegumbo iri anokutsanangurirai. Nandatova chirema. Handitika. Saka munhu kana achiti drama, chii chinonzi drama ndichitambura? Ndiri kuti ini sofa ndinotarisirwa chirwere cheBP, malaria, musana, zvirwere zvenyika. Hatitarisire kuti handingatadzi kubatwa nezvirwere izvozvo. Handitika. Asi ndiri kuti kana vanhu vachiti madrama, vanhu vanogona kuzondibhadhara before vaenda kuZambia vachisangana nei nematare egumbo iri ratisvikisa pari nhasi. Handiti. Ndakangoti pajekeni kuti ndoziva kuti vari kuona ende vachaona zvakare. Nekuti pavakandibvunze mubvunzo iyoyo, imagine munhu achikufonera achiti wakadii kuburitsirwa zvitupa nevanhu vaya vaya. Changu izvozvi uchibuditsa kuti uchiona shedzera Doleni Mateta. Exactly. Kana mukatotora nhamba dzake Nekuti zvitupa. Painditi sei usina kubvunza zvitupa, aida kuti pabude ukama hwekuti ambuya nasekuru Nyangatayani ihama nehama. Alright. Mazvona imimi namai ava nasekuru ava hapana ukama. Muri vanhu vatengwa nasekuru Nyangatayani kuti muyozoita se muyo kuzoita izvo kuti ndiri muroyi, ndiri muroyi. Ava ndomai vangu vokutondiyamwisa mukaka. Handitika ava ndisekuru. Handitika. Saka munhu kana achiti drama ndiri kuti inini vanhu vavo ndichida kuti vazondibhadhara uone kuti ini ndini ndakakonzeresa kuti tisvike mudare ripi. Kutotaura kwazvo hanzi tinotoone umbowo. Saka ini pandakazoti orit, ini chitora naye mavhidhiyo ikoko anoratidza pamapama yava neukama huna sekuru ava, zvinoratidza kuti nasekuru ava havana ukama. Mozonditumira mavhidhiyo iyoyo pato nemakore kubva patakaita dare renyu asati auya mavhidhiyo. Asati auya, handimazvo. Saka ndiri kuti vanhu ivavo varoyi, kana vachizvinzwa ndizvi zvinobuda, vanofanira kutozvinzwa kuti varoyi. Pamwe vari kutouya nekukona uku kuti ndikapedza mataro emadzisekuru motondiwedzera mushonga wekunoteya futi pamba parambe pari pisa pisa. Ndiri kuti nini nhasi kusumuka kuenda kuZambia pamachina pafera paipai kubvunza kuti Doleni Mateta, nyora zita rangu iroro, munosangana munosangana ne nedare regumbo rangu. Handiti? Chakachenawo futi. Ndinotenda vanzvadzi, neniwo mandichenesa. Nenzvimbo dzese dzandandishedzera idzi, dzese ndikafamba 14 maprofita, n'anga yechi15, svikira ndakugona kufamba, kumhanya, ndakuitawo basa rangu pamba. Ndaita basa rongogara so ndichiitirwa zvese nemurume, nemurume anopupura, anopupura kubvunza tivana tidiki muvhireji meroudza kuti amai vangu ari panguva yakaoma. Handiti? Ndichifamba nemadhondori ariko, madhondori angu pamba izvozvi handina kumapaza, aripo. Muroyi anofanira kutozviziva, ndiri kutomuti muroyi munhu ari kutaura izvozvo. Handiti? Iye ari kutozvinzwa nokuti zvinobuda. Imi amai, munotiwo chii nemunhu akati imimi nasekuru Nyangatayani muri hama nehama? Ah, munhu iyoyo satanisi chaiyo, muroyi satanisi chaiyo, yekuti kana akakuonesoka anokukuurai, kukuuraya imimi. Tombota nditi imimi muri n'anga kana muri muprofita, ini ndiri hanzvadzi yenyu, handiti? Saka kana muri muprofita, ndorega kuyazobatsirwa here? Ndombopawo mubvunzo ipapo. Hazvikwanisiki kuti mundibatsire? Tinokubatsira. Nokuti muri bhudhi vangu. Saka hapafanirwi kutozoshandirwa neni nokuti taita ukama here? Hazviite. Chinoita. Saka vari kuda kuzama kutsvaga chii? Handiti. Havazvinzwa, zvinotonzwika. Sorry sekuru, ndakatati ipapo pachenese zita renyu nedare, nekuti kana vanhu vava kutaura kwatinoshanda kawo rinosvika. Hazvibude. Uyu nyakwapasa anchoka kupone. Uyu akavapa uyu anobva Kwache. kupi? Kwake kwako ndekupi? Kwamuda pasirana. Kwamukapanana. Inini ndinobva Mozambique. Kupona. Paro ya. Kwamuda pasirana izvi. Kwamakapanana izvi, makapanana kumaparo Mozambique kwazvo? Nguva yandakavapasa ava ndeigara kuMusengezi. Vapone. Papi? Pachinyudze 2, ndipakauya kuzotora ivava. Ndakuziva. Nyudze tu iro. Tikabva. Ya, inini ndine mubvunzo. Umwe kuisa zvikwambo kumwe. Umauya nezvimwe zvikwambo. Umu mune mishonga yakuuya kuzosarenda kuti basa ida kudii, nekuti pfuti dzangu dzese dzabatiwa nanesekuru, saka hapa wandichisina ka zisara mishonga chete. Ofuti dzabatwa. Dzabatwa mfuti dzendetumira dzacho. Saka zviri nani kutora nemishonga iyi, ndinorizanisa kuti ndingogara ndiri empty. Asi mudhara waida kuuraya hanzvadzi yangu. Eya. Uchini? Ndakuramba kubhadhara kwendii. Ini ndichiri nemubvunzo sekuru. Pana ndichiti zvoni pamuchinzi mimi sekuru, maiti mune chishiri chenyu patakakubvunzai last time papai, monzi hamuna kunoromba. Makachiwana kupi chishiri chenyu imimi? Inini? Eh. Chishiri inini ndakatenga ukapururira, ndokwanga ndiinacho. Ndakauya nacho kunoku ndiri panga ndiri, ndanga ndakachengeta chiri changu. Ava vanga vane zvavo, ndopa vakazotumira kuti ndichengeterei puti. Inini ndanga ndine changu, asi zvese zvakazotorwa nasekuru. Saka chishiri chenyu chamakatora ukapurura makanga mabhadhara here futi imimi? Ini ayo uku ndakabhadhara. Makabhadhara chii? Ndakabhadhara mombe chaiyo ndakamupa. Maida kuchishandisa ichi chishiri? Ichi chiri ichi ndaitoti ndichichiwawo nevamwe, ende ndakatouraya vana vangu four. Kuchiva kwamukutaura kudya here kana kuti nyaya dzepabonde? Nyatsojekesai. Ndaiti ndaichiwa, kuchiwa nevamwe, uchiremekedzwawo, kuremera Kuremera. pamba pako. Eh. Haudhererewe, unenge wakutongochiwawo kuti a sure mukuru, ah, mudhara, mudhara, ah, mudhara, so wakanjani, uri right. So zvino kana usina chauinacho unenge upepa, unoti ah, kamudhara aka kakapusa tsereka, ah, vamwe andoya kujunga musoro so. Ndakanzwa muchiti mune mbuyo yamaicommunicata nasisi venyu kana yamaiita basa renyu nasisi venyu muchidya vanhu vamaidya. Ndanzwa sisi vachiti vane 9 vavo, imimi menyu vangani? Inini vangu izvino izvi vasara 3, 2 vasara kuno, 4 vandakadya. Kureva kuti mese nasisi venyu makadya vanhu 13, vana venyu nevana vasisi venyu? Ndo zviripo chaizvo. Kuvatorwa hamudyi vatorwa? Aiwa, vatorwa ropa rwevamwe rinonetsa kudya. Vanhu vamai vadya sei? Maenda kumakuva kana maita sei kuti mudyiwa? Anourayiwa ka, wamutumira wafa. Kana afa munenge makuzono masvika kumakuva, munenge makuchiyana ikoko. Munovhura sei guva? Ndipanoda kunyatsoziva. Tafushira munhu wedu taisa matombo taita sei? Munovhura sei guva imimi? O panenge pane vakuru vanenge varipo vane zivo neizvozvo zvekuvhura guva manje. Ehe, ndo vanenge varipo vamunenge muinawo vane zivo vanenge vakamirirawo izvozvo zvekuvhura guva. Saka munozovapa chii vakuru ava? Vanopiwawo mapitsi enyama panyama pamuna mwana iye wandikataura. Sevakuru tinoziva kuti pahuku kana tiri kumba vakuru vanowanza vakuru vanopiwa musana kana vanopiwa gumbo nderababa. Vakuru ivavo ndedzipi nyama dzamunonyatsovapa chaidzo chaidzo kuti ndo dzavo idzi? Eh, vaipiwa nhingi gumbo rokumashure nenhingi nomusana uyu ndozvavaipiwa ndozvavaitoda ivo. Alright, ndine mubvunzo kuna sekuru ava vanyakurombesa ava. Sekuru nyakurombesa, e, mushure mokunge imimi e, matorerwa coffin raive nemunin'ina wenyu nasekuru Nyangatani. Kureva kuti makazodzokera futi here makatanga kutumira futi masoja enyu aya? Pastor iri kona yawe echimwana yacho. Ai. Tobvire tadabwera Zveshe zvakabatwa musi uye pataenda Yanga kuna makara kwe. Ndandishedzera. Kavozvo. Eh, mubvunzo muri kubvunza uwo nguva yaakabata izvo uku ichi chakanga chiri kumba Changa chiri kumba. Ya. Saka makaramba mune simba rekuramba muchigona kushandisa ichi. Ya kuti haa chite chatorwa chiyechi asi munhu uyo akuramba kuzondibhadhara rega ndimutumire manje. Pandakazotuma ichi manje. Chasvika kure chabatwa futi. Chamakatumira ichi ndicho bhobho here kana kune zvimwe zvidiki kune ichi kana kune chihombe futi? Ah, iyo ndiyo booster ah. Booster manje saka yabatiwa booster yacho hapachisina kwandichaenda. Ko vamwe vakomana vaya makatumira kune vamwe vanhu vanhu vakatorwa nevamwe vanhu vanhu vakakwereta vaya vaya eh, vanokwanisa kudzoka futi here vakomana ivavo masoja aya? Ah, masoja ari achisina power ya. Kudzokera futi kuenda kune ava. Ah, kana. Ashaiswa power nei masoja? Namushonga wasekuru manje. Sekuru wapi? Nyangatani. Asi mimi muchiri kuda here zvekuroya? Ah, zvekuroya ndauya ndichada. Ndoda kucheneswa nasekuru ava. Saka imi mungati makadya vanhu vangani imimi pakuroya kwenyu kuna booster renyu ramunaro? Vanhu vangani vamakambotumira booster? Ini ndina 10. 10? Eh. Eh, hama dzenyu here kana kuti? Ihama, hapana mutohwa ipapa. Vana venyu vangani vekupa vanhu vamakadya ivavo? 4. Asi mamusingarwadziwo here moyo muchidya huku ichichuchu nyama zai ayo? Ah, inini huku kana yakanda yajeza yayo ingarwadziwe. Hairwadziwe. Handiti yajeza yayo. Asi kubhucha mamusingakuzivawo here kuti kunodyiwa imwe nyama kana kuti chii chanyatsoitika? Ah, nyama yekubhusha yemusango neyemuntu haa zvakasiyana. Yemuntu inonaka. Maita basa sekuru nekumbotipa nguva yekumbobvunza vazukuru venyu ava. Enderai henyu mberi. Zvakanaka. Ndepashita Ndo bhegi recoffin kai. Ndepashita kwe. Ndo bhegi rako kai. Ndo rakauya naro padare kai. Ndiyo yakapinda padare iyoyo. Ndiro ka? Ndiro. Yanga makhara. Tone mishonga yako. Una murume. Fumari makhara. Ngazvisa. Muna chani? Une chiu. Namamhara. Mushonga chete. Shonga ndauya kuzolizanisa kubva zvozvi nazvozvi apise sekuru ndigare ndakachena ndichada futi kuroya kwacho. Mishonga iri mutsaga maishandisa chii? Mishonga yaishande mishonga iri mutsaga. Mishonga iwo uri musanga unogona kundiudza kunzi iwe kwaunoenda kwakaipa usaende unarohwa hokoko ndobva ndarega kuendako. Saka wakakuudza here sekuru Nyangatayani vari kuuya kuzobata zvinhu izvi? Mushonga hauna kutaura here kuti sekuru Nyangatayani vari kuuya vachakubata kana kuti vauya vachaita? Saka maona ndaita power yekutakura apa manje. Nekuti ikoko wakatondivhiringa pahope kuti ndikausiya ndichaenda kudare ndichaudzwa kuti katore. Ah, mari inoshupa yekufambisa pabhazi. Zvinani takuti letu hwendo wake. Ukakumba wega ukumbirana nako. Waichera wega here kuti waicherera? Ah, unangu ndiwe kuromba uyu. Imi motorombawo futi. Yanguwo futi. Zvagara zviripo here mudzinza kana kuti zvinhu zvekuti maitonotsvaga kune vamwe? Izvi tinotoita kutoita patrol kutoendawo kudzimwewo n'anga dzauroira kunotokumbirana ikoko ikoko hatipagurisirane nemari manje so ukatobaya wako ndiko kuti unoita sei unoripa nyama ikoko kwaunenge wapiwa mishonga iyoyo Apa adabaya. Saka ava pavaibaya vanga vasingakupewo here nyama? Hainyima ndipa ndakagumbuka ka. Hainyima. Alright. Chakunadziko. Zvakanaka. Vakarwara watu wafuna usiye ufiti. Kana wataura kuti wafunga kuti usiye huroji, ndinokubatsira. Lero ndobweresa mangwana yako ya. Dei usina kuunza mishonga yako. Icho chindobwera icho. Icho chisina kubatwa chisina kuya pano. Kana leo pale ufuna kundipa gari. Ndopandaitsanangura paye ndine ndichida kubhadharwa nokuti ndine ndakuzonobvisa ndakuzviteera ndega. Manje wabweresa palibe chakipa ndinokuregerera panangu wafuna kusiyana mtima wetsena. Waunza ndinokwanisa kukuregerera ndonge uchida kusiya nemwoyo wese. Ah, ini ndatouya namwoyo wese pene kudzorezanisa. Ndakuika nembo napotidza kusundana mangawa. Ndakutemera ah, nyora hapachisina kuzobvunzana zvikwereti. Handiite futi. Chikwereti chinenge chapera ka handiti zvapisiwa zvese. Zvakanaka. Ndakanzwa sekuru muchiti kofini ndoramayambuka naro kana kuti ranga riri bhoti. Pamakatorwa mayambuka nei? Ah, ndinga yatomira basa rangu yakatomira. Yakatomira? Eh. Ako maitumira ka zvinhu izvi? Ah, ah izvi hazviyambuke izvi. Izvi zvekutumirana tiri muno kunze kuno. Kana takuda kuyambuka Zambezi mai ndipe tishandisa iyi. Munoyambuka sei imimi Zambezi imimi? Nyatsotsanangurai. Ipapa pane kugadzirwa kwatinenge tichiita tikamwaya nadota ivava yatova injini tikutoenda ndingatamwaya apo dota ivava tokwira padzuru pake ipapa basi takutoyambuka. Kutonzwa nyaya yekuti hanzi makasiya mugoti usina kugezwa imimi sevaroyi zvoshanda sei panyaya yemugoti unenge usina kugeza warara mumwe. Goti iwe wewe mukaona zvichiitika izvozvi handiti ka ndingagone kubika sadza apa tabika sadza munoona goti wakamira so ndinenge ndatobuda asi mvuri mvuri munenge muchitoona kuti munhu ari kudii ari kubika sadza apa asi ini ndinenge ndisipo ndatoenda kubasa rangu Unzeka mugoti uchinzi ugezwe urara wakagezwa eka ko mutsvairo sei usingarari kuseri kwedhoni toziva kuti hanzi munoshandiswa nana mupfiti munoshanda sei nawo mutsvairo ya mutsvairo unonzi kana wangousiya pese pese ka chinhu chinokosha nekuti kana tazoutora isusu ka tsoka yedu akutione tikakuwira paumba pako ipapo ah. kana Nyabezi ndinga mwatovhara Nyabezi haachationa tanzwa mati munoda kusiya huroyi imimi e, vari kunze mungaudzewo sei vangachengetedze papi mutsvairo kuti vasaroyiwo vari kunze kubva pamusi mutsvairo mugoti vanofanira kuzvichenjerera Nekuti kana taitora tinoroya iyo iyeyi mm. vatotipasa basa rega ndovabatsire pakutsanangura mutsi uri kutaura ndowekudzurisa duri eh. mutsi wamunobata muchidzurisa muduri we eh. ndo uri kunzi mutsi mm. saka pari kunzi mutsi mutsvairo nemugoti kana muchinge mabika sukai mugoti manoushandisa zvekare Mutsvairo ndowekuti kana vachinge vazoroya kumba kwenyu kwe makasiya mutsvairo pese pese vanoushandisa futi kuvhara kuti kana mazofamba hamuna chamunoona vanenge vaita se vatsvairisa tsvairisa mutsvairo iwoyo saka mutsi iwoyo wekudzurisa iwewe muchidzura muduri iyoyo unoda kuchengetedzwa futi zvekare Nekuti indege iyoyi. Nokuti mutsvairo iwowo mutsi iwoyo nezvekutaura nemugoti iyo zvinokwanisa futi kushanda futi pakusevha iwo pakufambisa sezvo vari kuti vanozvishandisa futi pandege ndokutsanangura kwavari kuita Koraiti tine vana vedu kudzimba uku vatichinetsana nawo kuti akangodya nguva diki diki haasina chikafu vamwe vobva vati ah wadyirwa chikafu nevaroyi ichokwadi here ya ndechokwadi mm. Nekuti zvinoitika ipo pari tsvera dziriko dzavaroyi mm. vanotora chikafu pakamunda kadiki diki so unoona dura dzacho dzaanobvisa ipapo dzakatowanda. Kuchandadya kudhara. Maona anenge achienda minda mwaabi acho achitora. Eh, ndichiri kurangarira futi zvekare pane pakamboti taurikei kuti ava vanorima padiki diki vachikohwa zvakawanda patikaenda kudare paya paya mm. Madzimai acho achizoti handichazvida zvandipedzera mhuri vanhu vangu mm. ngazvibvisiwe zvese mudzimai wavo ava vachipupura paya paya saka tsvera iri kutaura iyoyo ndofunga vanayo vanga vanayo futi vava saka tsvera iri kupi sekuru ah, tsvera pangu paumba chaipo chaipo mm. Ndinongovhara munda wangu chete kuti vamwe vangasadii vasauye kuzonditorera vasavezotora mm. Kana ivo vachiita nharo vachipinda munda mwangu ka chavo chikafu ndichinobuda kumunda kwavo chouya mwangu chinouya sei chaiwinza chaiwinza chikafu mumunda menyu chacho chiri kupi chiripo here pazvinhu izvi apa hapana mushonga chaiwo chaiwo ndinge ndakagadzira kumbeu dzedzi saka hamuna kuya nezvese ka masiya kumunda O mushonga wamunenge makagadzira pambeu pambeu yamunoenda kunodyara mumunda hmm. kuti kana munhu achida kuitora ka yake ndiye inotobuda koko yopinda mumunda mwangu hmm. ehe saka kura kuti mushonga uyo ndonodhonza mbeu dzovamwe anozokohwa here munhu anokohwa chishoma asi mimi vadiki diki so munoita madura madura manje Ndimafambiro anoita nyaya dzetsvera. Ah, ndofunga mashoko ekupedzisira angade kuzikanwa nemhuri yezimbabwe kuti uroyi uyu chii chamakabhenefitawo chii chamakaita neuroyi uyu zvakakubatsirai chii muupenyu hwenyu chii chakanakira uroyi chii chakaipira uroyi e, uroyi ndewezvidzinza igurupu to gurupu yakangozvarwawo mudzinza imomo iri batariyoni iyoyo yekuti inocha vamwe vayo mm. Imwewo guru yakangozvarwa yakachena mm. hapana chainoziva. Saka ngatimboti igurupu ibato rakangozvimira rokuti munokwanisa kutaura muchipinzawo vamwe muchiita uwandu muchiana muchiwanda kuti masoja muchidzidzisana muchidzidzisana kupinda pa ingoti club iclub ndakuda kujoinawo club yenyu tomunyora pinda nditi wasaina wega munonyora vamwe here nekumanikidzira uh-uh. Unouya uri wegani wakasununguka kuti ndakudawo club yenyu. Unenge wakadzisawo kugurupu rekwako ikoko zvichireva kuti wedzinza kana titi mudzinza inyaya yekuti uroyi hunenge hwakagara uri mufamily ngatimboti mumhuri muno mutengo wekusiirana siirana kuti wapa nauyu wapa nauyu here kana kuti munongoti vekuku kubatana kwenyu kunongoita kuti chero kana asiri weukama naye unokwanisa kumupa uroyi. Saka e, nyaya iripo yakazvimirira yaka gurupu iyoyo hairoyi handiti ka mm. kukangowanika one munhu kokuri anobuda mugurupu iyo iyeyi kuuya kuna gurupu inoroya mm. wojowina uwa mm. zivai kuti rudziyo ire ichakuvara kuvana vedu vamunomutsa unzi mwana azongomuka avhura dho aenda mune maenda navo kupi Kana muri mumba mm. kuseni waona mwana hamuna wavhura dho waenda vaya anenge atakuriwa vaya atoenda nawo kunoashandisa mabasa yaanoda memuchivashandisei chero ikoko pamwe kutumiwa kutsvaira makuva kana kuti kutemesewa huni dzekubikira nyama dzacho inenge achitoshandisiwa ikoko mwana iyeye mm. eh. Ndovanenge vachikubikirai? Eka. Ayo, sanzika. Bashi. Vakomana. Izvi zvinofanira kuti zvipiswe. Eh, ndizvo zvandiri kuda inini ngazvipisiwe. Muridzi wacho ndakazvitanga kuzvirombani ndikuzvisainira izvozvo kuti kurowa ndadii? handichada zvakanaka uikiwa nembo dzakumara mara kusiya ufiti uchaiswa nyora dzekupedza huroyi hwoyo nemushonga uchapiwa yekugeza mubasa mungapazha kupita newe kumui kwako ndichakupa mukomana anoenda newe pamusha pako kunogadzira pakati memusha mako wanoteya pamba tinotenda weka iwe konganyamurerini nekuti wega kuti ndikuti usumudze mushonga uchiutakura uchienda nawo kumba hazvikwanisiki Hazvikunzwika sekuru mungatondibanzira handida kusiya basa rorimi. Nhambo ndodzakumbuka nzero dzakubwezera. Usazofunga pfungwa dzekudzokera futi zvekare kana kutangidza futi kana kudzokera mumazviri unozviuraya wega. Ah, ini handiite futi kudzokerera futi. Zvakanaka. Thank you.